Imagine munhu akafira kuZambia after abatwa nemukadzi wemunhu akarohwa akaita mainjuries ekuti akazolida to his death. Munhu uyu akazomukira kuZimbabwe kwaakanotanga kuita basa rekuruka achigara munzvimbo yeRuwa. Welcome to Zim Untold Stories here on Slick Media TV. My name is Slick Nelikwan. Kandiranga iri first time yako kusvika panapa, tunoti usakanganwe kufollowa, kulike nekusubscribe so that every time we post update nenyaya dzinenge dzichiitika maZim Untold Stories. Yes, inyaya dzinotyisa, inyaya dzekuti kana ukadzinzwa dzichitaurwa wega unogona kutadza kubhiliva kuti naime zviriko here izvi, yet inyaya dzakatoitika, inyaya dzemashuwa. Ndisina kukupedzera nguva, nhasi ngatinzwe nyaya yedu iri kubva nechepaRuwa kuHarare, kubva kuna CCS. Vanotaura kuti vakarukwa musoro, vakarukisa mwana wavo musoro nemunhu ainge akafa kuZambia. Rega tinyatsovanzwa vachirondedzera nyaya yavo. Okay. Zvakaitika ndezvokuti there was this guy airuka musoro. So kwataigara kwanga kuri quiet and the prices were too high. So he had to go to location where there was this other guy airuka chisoro. Saka taenda ku location pape takabva tanoona this guy. Ndokubva atoti takatira urukwa, saka ndaida urukisa my daughter, my two sisters, then inini. So time yatakasvika, time dzanga dzapera, saka he only plated me because akati time achaita sei atichaita. So my sister, she dropped us there. Vatanga kundiruka musoro. Saka the day akatanga kundiruka musoro, we were just talking, ini ndiri munhu kuti kana chirukwa nemunhu fara kutaura nyaya chichichi stuff kuti munhu asabhoekane, so like aindirukira panze pegate. So ndaida kutopinda mutoilet, ndokubva handiti zvoni kuti upinde mutoilet gogo pana panoita sei vanonetsa, vanotaurisa havadi vanhu chichichi what. And then gogo ava ndaivaziva, like takambonamata navo, so ndaivaziva, like sokutovaziva, yeah. So can't mention the church yangu yacho yainamata, but ngori mupostori, but not kuti postori yacho. So gogo ava vanga vatori neproblem nemukomana wavo, but vakauya vachimubvunza kuti iwe uri kutoruka, saka unoenda rini yechichichi what. I was like, ko haufa chichichi chiri kuitika. Zvikanzi vari kunditi chindofanira kubuda wati ndakapinda hangu mwedzi usati pakati, it was emergency, and plus undofanira kutombobuda ndangana madays ndagara panapa, ndakati kowai. Zvikanzi vanondivenga because ivo vanoroya. Ndakavaona mutoilet, handakati ndichienda kutoilet pandavaona pakati peusiku manheru pasina kupfenga vanoroya. Vanongoti but I couldn't ask because vakatondimhoresa kuti vari sei baba wako chichi, ndikati vari right chichi. Okay, so ndo version yakandiudza. Vanongoti ndikati cheta chemberi zvinenge dzinotaurisa, ndikati but you can't judge, no. Ndatotaura naye ndikati hauzoziva hapo baba, unonge wakanasa kuona kwadari fese mumu. Saka mbuya ava it's like kuti vanga vaona already kuti munhu there is something wrong, haazi munhu pavaimuka vachinamata. So spirit yavo naye zvanga zvisiri kuklika, they were not clicking, Saka vaida kuti aendi, and that guy papo paakapedza kutondiruka, takazodzokera ikoko I think after 3 days anga atoenda atobva akutogara pamwe because ndakatotora namba yake. Vanamudza kuti handichakufonera because I've got my other sisters vada kuzorukwa, my young sisters, and then ndoda kuzoruka futi my daughter. Saka ndakafarira kundiruka kwakandiita because everyone was just asking me nyangwe ndikapinda mumasaluni nyangwe kupi vachingoti who plated you, this is nice, and twist tikoni yakapletwa nemunhu womurume. Saka ndakabva ndati vana vavhara, ndakabva ndamira kuti vana vavhare chikoro.
Saka vana vabva chikoro ndakabva ndavatora ndabva ndaenda navo. And then mama abva vanditi no, hazvinde kuti usiye vana vachirukwa nemunhu wechirume vari vega. Unofanira kutoswera uinavo ikoko. Ndabva ndati okay, pandaenda navo. Saka pandakaenda like ndanditori nemari yekuti tozotenga chikafu. Saka baba panga akugara. Panga iri main house airatidza kuti vanhu vepo I don't know kuti iye akanditi vakabuda vakune imwe imba yanga isina kana munhu, kwainguva neroom yanga ingori nemukadzi anga achigara ipapo, and then kuti iye kumakoso kwanga kusina kana munhu. But arege ndivarukire chidining, vatotora mabhaketi vagarisa pamabhaketi vatanga kurukura kutanga. Saka ndakangotanga kunzwa kuneta miri wangu. Vandamuti yo handichakwanisa, ndakunzwa kuti kuneta, I'm not feeling okay. Zvikanzi sister munogona kurara. Ndikati manje zvinozoita here, ndinorara pai? Zvikanzi no, ini nditori free sisi wangu. Pana mukadzi handina chichiyo wakatofanana nehanzvadzi yangu. You can go on my bed, you just sleep. But pamubhedha wacho it was just a base, base yaikugadzirirwa inogadzirwa nevanhu. I think kuna na Glenview here, kuna na chichi anenge akavezwa, rinenge rakasimba so. Yeah, rine zvimadhorodhoro zvakaita mubhedha wacho pakangoiswa chichari. Ndongosvika pandati agenderare kuedge andakarara pakati. Saka ndakangota that thing yekuti ndakaita kunge ndarwara kunge ndapindwa. I mean, I was feeling weird. Vandangoti gandeni tinorara, ndamusaisa achiruka. Ndakangorara ka. Ndarara ndakapetwa nemadzikirira ekuti I wouldn't understand. Dzikirira ndirimo ndirikungotsikirwa. Ndatsikirwa zvino ndakangorara. Kuti ndimuke so ndingoti ndikarwisana nemadzikirira aya. Ndamuka the next thing I just stay mudenga. Ndobva ndakotsira futi. Ndobva ndatsikirwa futi. Saka it was like I was fighting with something. But I couldn't understand kuti chii. Because ndaiti ndikaita overpower chinhu chiya nditi later on free ndi overpower ndobva ndabatwa futi nehope. Saka it happened for quite some time, like for some hours, like ndakatoita kunge 3-4 hours ndichingodaro. Ndobva ndazongomuka. Ndamuka paipai. Ndakutoda kutopedza rese, autopedza kutoruka vana chichichi. Ndobva ndangoti I'm not fine chichi. Zvikanzi ndimarara chichi mamutodzwa kuneta. Ndakati ndinete kudaro. Ndotoshiya kuti what's going on, chichaitika. Panatoona atopedza kutoruka vana chichi, panotomubhadhara. Ndakutoenda. Pandasiyana mubhadhara mari yekuti aruke mwana wangu. Vandamuti okay, this money is for my daughter. I'm also gonna bring my daughter. And my other sister, she wants to come kuti utese umuruke. Saka ini ndakufanira kubhadhara yemwana uye anogara ari busy kubasa. So maybe paachaita free anogona kuzouya. Tabva tatoenda paipai. Ndatomusiyira mari yaya. Totosvika kumba. Saka that musi uyo kwakanaya, kwakabva kwazonaya. Saka ndakati ngatiche. Saka little sister yangu aifanira kuya achitipika akanonoka. Pandati adake nichita zvemakombi. Takwira kombi. Saka tasvika kumba kwainaya kuchingopfuna kune that weather kanenge kachitondora kake. Ndakasvika kumba ndatonzwa kuti miri wangu ausisiri right. I'm not feeling well. Ndokubva ndasvika pandarara. Ndasvikorara. Mama abva wandibvunza kuti chii, ndikati miri wangu uri kurwadza, handichanzwa zvakanaka. Ndakatanga kupindwa nechano ndandangonzwa somehow, kuti I'm not okay. Vamatonditi saka okay, handechi tiende kwadoctor. Saka we were staying pane complex panga paina doctor anga aripo. Pataenda padoctor waye. Doctor waye vakangondita tasavana. Unjoka mbotaura kuti chii chine musoro wakangoti maybe pamwe ichando oro chii, hapana chavakaita sechavakaona. Vamweni pa medication. Ndatopuwa medication yaya. Vakangoti ndinyaradzewo marwadzo wati. Ndakatodzoka kumba. Tomwa medication yangu ya. And then manje ndakati let me rest a bit. After some days ndobva ndaenda nemwana. Saka bva ndakufonera that guy. Ndakuda kuenda nemwana. Paatanga kundifonera. Ndatanga kumufonera, sorry. Ava kutonditi izvo ndiri busy wati handikwanisi kuita kuruka mwana because nditori nema clients. Apana ndabhadharira like kuti ndimubatire, you understand? Ndikati okay, it's fine, I'll wait. Saka pane this thing yakazomboitika ikoko chinzanza many vanhu zvavakaita here ikoko kulocation
amene wanzi vakarowa musoja kune musoja I don't know iye ndiaindudza zvikanzi masoja auye here achivhurira vanhu madhoti chirohwa watoti amene zvanga zvaitika kulocation iwo saka ndatozotiza because ndatopinda mahwani chichichichi akundiexplain kwakatoipa kunoka kuchitombosvikika chichi ndiaitawo vanangoti okay it's fine uzondiudza kana zvaita andazomufonera futi haufa because ndandatomubhadhara ende ndandatenga mabraids emwana ndatomusiyira mabraids aya ngoma stories what saka mwana wangu kamusikana kanga kachiri kadiki and by that time she's a kid wekuti aiti like akasvika pavanhu she would prophesy, she would say zvinhu zvichaitika, anotanga kutongoudza vanhu zvinhu kuti iwewe wakazoti iwe wakati like she was spiritually gifted. Saka I think maybe this guy hazvina kuya in my mind kuti maybe ari kuzviona kuti mwana uyu no ari kutya mwana uyu something like that. Asi kuda kumubata musoro vana vadiki and munhu wewe kutoti that time mwana wekutoti aitogona kutobatsira vanhu vakuru chaiko uchitoona kuti ndizvo zvangu zvatondiitira kandi mwana uyu andiudza chinhu chechokwadi and she was very young. Saka handina kuzvifunga kuti maybe vamwe that guy akangotya that thing yekuti ndikabata mwana uyu or ndikaita say something will come up because let me take you back. Pandaitaura naye ndakatombomubvunza kuti iwe unobva kupi kumusha kwenyu chichichi mwazaza kuti unongone conversation nemunhu uchingotaura ndichingoti saka iwe vana vako vari kupi nemukadzi chichakati ndakai munomuzotsvaga mari watowati vana vangu nemukadzi havagari kuno kwanogara kumusha watowati ndosaka ndisina zvinhu zvakawanda chikufamba nekasicho and ndandakasirira imwe pati yekuti the time I was sleeping ndakati takatenga chikafu vatadya pandakazoenda kunorara murumu make mufiriji manga mine ma-injections anga arimo nezvinhu zvanga zvirimo vatonditi endemisa zvinhu kanga kakafiriji kadiki endemisa drink renyenyu mufiriji anobva ndatomuti koma-injections ndechikwaya saka ndine shuga chichimusatye zvenyu ndine shuga saka ndopota ndichizvibaya ma-injections iwayo nemushonga yanga yakazara yagara mufiriji apa atonditi I'm taking you back pana ndasirira ava atonditi zvoni because that day takatotenga chikafu tikazotenga muriwo ndikati nditotonzwa kuda sadza chaichacha akatotikumbirira gastofu rekubika kune mumwe mukadzi iye wandaitanga chigara ipapo iye akati nini handidyi sadza handitobati sadza handidyi idya yenyu ndatobika ndatomuofa hangu because ndainzwa kuda sadza because ii tandabuda makuseni kumba zvikanzi nini handidyi sadza because ndine shuga saka handifaniri kudya sadza akatoramba hana kudya. Okay, fine. Tadzokera patanga tiri paipai. Zvadaro ndakumufonera kuti achiruka mwana angu mastori zangu ndazomuenda kumufonera foni yakaichaita aisi kuita through. I don't really remember kuti aishandisa zita rekuti chii paukamusendera mari but this thing aishandisa ekokeshi yaitonzi aizi yake iye akatomutota aizi yake ndiyasamuwa but inini anamupangu iri keshi yemwana pose munhu kuti pamasisters angu ndakatomupa mari asati avaruka akatovaruka andazoti ine sister yangu lo munhu adatoti vhara handei anodzosera chimari yedu mwana anorukwa samuwa tabva taenda ndanda okay manje ndakuzoti ambiri wangu wadzokedzana wafine amuna wafine patadhiraivha ikoko vataenda ndichisvika tatanga kumutsvaga chakabva taenda paigara pasina munhu pana munhu akadaira bcause imba yanga isitorina munhu mangu akabuda vatabva vataenda kune vamwe vakadzi vakadzi vatakawana sawa aitengesa mafuta saka akadzi aiti unongozivawo mafree spirit kawa nemalocation chichichi anenge angori popo vakutotibvunza kuti mimi munogara kupi chichichi hatatokonei kuti amugare munomu watowati togara ndakatombokuona ndikati aiwa ndakatomboya ndichitombokusapotai ndichitenga mafuta ndaizoita sei kuzokusapotai kanzi ndaifunga kuti munogara around ndikati aiwa isati tigare around tinotouya zvikanzi namai vavo ndobva ndati zvikanzi it's fine chichichi wati takutotaura nyaya paipese tinotongozivana kuti ini ndoenda chinohodha wati ndachakupai maorder pane zvati chese zvatini ndichida and then vanazvoti rega ndivabvunze ndakati
nemulocation anosivana. There's this other guy airuka so svikanzi airuka kupi, vanda kuti vaexplainira ndakampa mari wati yekuti agoruka mwana but anozobatika. Svikanzi no, that guy wamuri kutaura nezvake hakuna mumwe ndiye. There's this guy anga achiruka, but mukomana achiruka pane munhu akauya inonzi akabva aigara kuZambia auya because that time tanda kutoenda kumaholidays eChristmas. Anzi auya this lady vaona mukomana yari busy achitase achiruka. Aona mukomana yachiruka, musikana ainzi akabva adonha afenda ndokubva ati no mani. Anzi akangoti no mani vadonha afenda kudaro vanhu vakasongomudira mvura kuti asisei kuti munhu achomuka pepe agara. Anzi vanhu vamubvunza vakati ko chii chaitika? Akati imi muri kuona mukomana uyu ari kuruko ndomuziva munhu uyu akafa tiri kuZambia, akatovigwa akabatwa nemukadzi wemunhu ndokubva arohwa aurayiwa akarohwa zvikafa, but akatovigwa. Ndokutora zvinhu zvandiri kuziva inini, handisi kutombotadza kuona. Ari kudza vanhu vanokati wati chii? Zvikanzi ndiri kutokuudzai munhu uyu ndomuziva akafa. How come ari kunoku and is plating? Zvadaro vanhu vakati ngatichidzifambirei kanyaya dziya. Vakunotsvaga muchinda waya arova pasi semunhu aingofamba nekasecho nekachari. Asisipo muchinda waya aenda. Anzi aenda, vanhu vakutotsvaga munongoziva kamulokesheni kuti vanhu vemulokesheni they are very active kana nyaya yaitika vanotoda kutodzifambira nyaya dzacho ende vanenge vakabatana vanozonzwa kuti zviri kufamba sei. Mukomana yaya asisipo arova bara kwaaigara kwake hakusisina munhu aenda ainge wakanika bhegi nekasecho. Watoona kuti pana panzi I think akaziva kuti munhu yandiita sei ndazitozikamwa dhiri rangu rabuda. Ndokubvunza mai ndati are you being for real imimi kana kuti mukutotudza edu nyambo? Mai vakati ndiri kutokutaurirai chokwadi. Ndikati pamwe munogona muchitomukaviridza henyu, pamwe muchitonyepa muchitozana. Svikanzi kana I'm not lying. Handei kuno vamwe amai so vaita zvokutengesa musika wavo, vaitengesa mabraids machishinda katombopatenga mabraids. Vataenda pana mai veve ndisvika pana mai vandabva ndataura the same story. Mai vabva vataura futi the same story. Mukadzi anga aripo bva adairira. Svikanzi ndo nyaya yakaitika kuduku. Ndikasaka imbi munhu ari kunzi akaenda kupi? Svikanzi wamwari kungoti akabva angoenda kuAirport ndokwaari kunzi akazomboonekwa ari, but we are not sure kuti ndokwaari here aripi. Hatinozombonzwa nezvake. Vanazombobvunza futi vakati tinozombonzwa nezvake. Then time passed. Saka senyaya ingogara ichingoti ndinetsane handasina mbovira ndawana closure. I asked my sister kuti how far nyaya munhu iye wakazombonzwa here kuti chichichichi oro inga iri scam hake munhu anga atoripo. Zvikanzi hapana chandakazongonzwa. That story yatakangonzwa iyoyo ndizvozvo, hapana chakazomboita chatakazongobuda. Saka ndisakatomboza manhamba yake anga isasapinda anga isasaita. Ndakutsvaga futi manhamba yake mufoni bhozi ndandakamasevha handichamawana mufoni asisimo. Because by the time taizama airamba kupinda. Saka ndakuzoti rega timbozvifambira nyaya dzacho. Ndakutsvaga nhamba dzake mufoni ndakazoona ndisasadziwana handisisina nhamba dzake. So that's what happened. Zvakaoma. Uriwe CCS unozvifambisa sei? Imagine warukwa musoro ukarara mumba mune munhu akafa iwe uchiti munhu mupenyu. Sure, wonders shall never end. Anyway, this is Slick Media TV Pazim Untold Stories. Until next time, Kozaza.